madoka chere mabuja taone nhodzo manhoko dzozuva romakumi mairi noshanu mwedzi uno waChikumi. Wazhinji wahwadzi wanyasi kanzuro yeguta rogoromonzi painge iri kupaza dzimba dzowanhu dzakadzendemuhwa kuMelfort. Dzimba dzinopfuura zviuru zvitatu dzanga dziri kupaziwa nyasi zhinji dzakawakiwa dziri bemvumo pabodzipo nokuti dziri bekupasisiwa kuti dziwakiwe. Idi zvinorwadza kuti makore mashanu yese apfuura ya kanzuro yenge iripi ichisiya vanhu vachiita zvakadaro. Idi zvinorwadza mabi yangu. Heno kuti zvichapera rini? Tiri kuona zviri kuita zvitekeshera kumaguta akasiyana-siyana zvakatandira muHarare nezvitumbisa zvinhu. Nyasi nyahwa yapinda zvarwadza mabi yangu pokare apo tanyepiwa kuti Misheck Chidzambwa apfa nyasi. Zvarwadza nokuti ndiye akaitawo umwe wanhu aivhara bhora zvinodadisa chaizvo munyika medumo. Uyani rache hwakaita kuti aite mbiri munyika mu. Idi zvinorwadza toramba tichindoti mweya wache uzorore murugare. Nozuro Chinamasa kuenderera mberi achireketa mapwapwa okuti bato rawo roZANU-PF rinoparadzanika noukama hwarinaho nomasoja. Zvinotorwadza mabi yangu kufunga kuti pazvese zviri kuitika ipapa izvozvi heno kuti masoja achagobvumira chere kana mumwe munhu nyangwe akado kuhwina sarudzodzo. Heno kuti bato reMDC Alliance nevamwe mapato anopikisa vachagoti kudini kana kuti vachagoronga kuita sei kuti izvi zvirekewo zvovavhiringira musarudzo. Masoja omuZimbabwe kwaianzi anhadzirire kuenda kuhondo muMozambique. Ipapa kwaiva zhinji watotsomwa nokuti wachagosiyisiwa mhuri dzawo pabodzipo nokusiyisiwa upenyu hwavo muZimbabwe mu wachienda kuhondo. Hondo iribe kunaka iribe akaijaira zvokutoti ipapa wari kuramba wachindochema-chema. Heno mabi yangu asiwo kuBotswana wagoreketaiwo kuti masoja ari kuenda korwa hondo ari kundoenda basi kobatsira. Heno mabi yangu chokwadi chaicho kuti ndochipi? Guta roBulawayo raisiwa pamupfigwa waro regani wakanyanya kunyangaritsa kudarika mupfigwa iri kumwe kwese. Kwai guta riranzi munhu anobvumiwa agotekaira kubva nguva dzonhanhatu dzomanhoko kusvikira nguva dzonhanhatu dzomakuseni. Idi pakatonyangaritsa. Ivo vanotengesa wana muzvina zvitoro kwai vagoinyorera hurumende kuti ivabvumire iite zvokuti vanhu vambodifama panzibodzibodzi. Heno kuti kwavo kusada mari chere kana kuti vari kuedza kudini kuti vanhu vagogare kudzimba. Dai hurumende yachimbidza kuboya kamushonga kodziwa mupengo kuti kafararire kutekeshera kuvanhu vese zviite kuti nyika irambe yakavhuwa ireke kugopfikiwa. Ipapa hurumende yagoti iyo nyangwe zvinhu zvakaoma iri kubisa kana kuchinja mari dzairi kugotambirisa vanhu vari kundoramba vachindotambirisiwa mari dzibodzidzo. Heno hwendo huno mabi yangu kuti vanhu vachararama nei? Kuno vamwe 12 webato reMDC Alliance wasungiwa kunzvimbo yomukoba kuGweru wachinzi wari kumhura mutemo yokumupfigwa yakaisiwa nehurumende. Vanhu vanga vari pakati pokutsvaira manyara izvo zvaita kuti mapurisa auye achivasunga. Heno mabi yangu ticharamba takandolinga kuti zvichaperera kupi? Nozuro Jonathan Moyo agoita kutatsurana kuita kunetsana panhepfenyuro naWaMwonzora. Wagoiti iye waMwonzora wakange wagara wari kuita kutamba noZANU-PF sarudzo dza2018 dzisati dzaitiwa. Heno mabi yangu kuti chokwadi ndochipi? Nokuti wese wari wairi paribe anotsarukana kureketa zvezvinhu. Iye Jonathan Moyo anowanzoreketa zvinhu zvakanyangaritsa kuvanhu vanenge vanetsana naye. Tinondoziva kuti chokwadi chaicho ndochipi? Ichokwadi kuti gumbiri riribe wari kusiya kureketa kuno tarinyepiwa kuti XQ pabodzipona nati wari waimbi wakaenda nomapepa okunyepera okuti waribedziwa mupengo kunhandare yendege mazuva apfuura ya. Ipapa watonzi kwaiwa kumisiwa padare rodzimhosva nonyaya iyi. Idi zvinotorwadza mabi yangu kuti kana chiri chokwadi paribe asiyiwa nogumbiriri riri kuramba richisiwa nokuda kodziwa mupengo. Kuno kamukomana kavhundutsa vazhinji
kano makore 18 kuVictoria Falls kari kunzi kagoba gonyeti chairo kakarichaira kuenda kunobuda kuzambuko rokazungura ndiko kazobatirwa. Heno mabi angu kuti mweya wangu wamupinda mufanayu mweya rudziko kuda kupfa zvakadarozvo. Tiringedzo pasi rese. Bato roEFF muSouth Africa raenda koita zvokuratidzira pamuzinda wavanhu vanobvumira mishonga wachida kuti kubvumirwe mishonga yatinayo muno yoSinovac pabodzipo noyo Sputnik 5 yokuRussia. Izvezvi hurumende yekuSouth Africa iri kurwadziwa nokuti paribe zvinhu zviri kuramba zvichiitika panyaya yokuti pevanhu kamushonga akodziwa mupengo. Chatorwadza kutoti ipapa vanhu vaungana vakawanditsa kupfuura zviri kudiwa nehurumende. Mapurisa ati achiri kuronga kuti ovapa mhosva yei. Ticharamba takaringa. KuNamibia kwaika mweya wokufema uri kuita kushomeka chaiko zvokutoti vazhinji vari kusaya kutosvika pakupfa nonyaya yokusayika kwemishonga iyi. Idi dai wabaika mweya wokufemayu vanhu vaona kurarama. Ethiopia kwaikwa kuronga kuti izvezvi watangise kuingidzira panosvikira zvikepe. Idi zvawo wabi yedu vari kuda kuti zviitike izvi. Toramba takaringa tichingokwena muno kuti zviitikewo kwedu. Wamuseweni kwaivagoisa gwicho ravo kuti ndiro riite rimwe revanhu vagere hunde kumasoja. Idi wagoni zvawo wabi yedu vane vabereki vanoramba vachindovafunga kudari. KuNigeria tarwadziwa kuti mutungamiri wenyika ikweyo kwai aenda pokare kuLondon kuenda kuorapiwa ikweyo. Idi makutukutu avanotambisa vachibhuruka nondege kuenda kuorapiwa kune dzimwe nyika dai vari kuunza vachiita kuti nyika dzavo dziitewo zvipatara zvinoita kuti vamwe vagouyewo kuorapiwa ikweyo. Idi zvakatooma. Kwai waIsraeri wanzi pokare watandise kupfekara zvipfukausu nokuda chimwe chiri kuuya chirwere chodziwa mupengo chimwe. Heno mabi angu kuti zvichapera seiko. Chiwakiwa chakagwa nozuro kuMiami kuAmerica kwai chakaita kutsakatisa vanhu vanosvika 150 chaiwo. Idi heno mabi angu toramba tichivimba kuti wagoboeka. Tiri ipapo aiwa togumira pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.